abuda mu 999 ndi anenga arasika saka mukuru ngaatarise vaive navo aone kuti vanopururudza kana mai vaya vaitaura zvavaitaura zviro vanopururudza ndevaive navo here kana ndevaakasangana navo panzira vari kufarirei chisingafadzo wakabva navo saka isu as war veterans nevanhu vezimbabwe vakatsigira hondo hatina kusacrificeira kuti mangwana zvinzi mhuri yekwangana ndoyoita machikichori pabuda murume papinda mukadzi pabuda mukadzi papinda mwana isu tichingozviviwa semasanzu aimi kare taiti ticha vakati 1-2 toti itikandi ende iyo inonzi itikandi itikandi hazviti mai ngavavati vachiziva kuti final word yezimbabwe haibvi kuna vamugabe vamugabe kuda vanhu vakuti va vakafunga kuti zvoreva vanhu vakawanda kukudza kwekuti munhu mukuru mugabe umwe chete cannot decide for millions imi motofara kuti murume wangu anogona kuzvareva ndizvo kunaani ndalasadzaina harina kubva kwavari nhasi saka vanhu vari kurarama nenzira idzodzo hatidi kufurirana tichiudzana kudzidzisa vanhu kuti vajaire kunanzva poison vachifamba nayo we don't want that saka vanhu vezimbabwe muchavhota zvakanaka muchivhotera wamunoda